unovata nomukadzi pasi pako kire pamunhu wakakupa mwana wakaketa ndaende kuna chigwete chi muzo zvataura nekuda kuti ropa rake asendasikana kuti ndeyake kati mwana ndo ndari akati amwararamba kwenda tara zvese zvataibudisa panzi kunzi shinai mwana wenyu tamusvina akanhasa mwana atudza nhasi ari kuendesa mwana we padentesi yako ndianapa unoziva here kuti vanhu vanorara nomukadzi varipo 15 ungokubvunza umvudzi kani kuti uyakudai undiudze zvaunoziva pamusoro pamwana nogezi aizi mwana wachigweti Mobilai. Akasunga nyenzi ya. Ya. Zokera kire mutau tuyanzwa kire mutau. Kire kuti undiudze zvaunoziva pamusoro pemwana angachinzi mwana wachigweti Ari kumwana wacho. Peni mwana wacho. apanzi Anonzi chigweti, amwana anonzi Yesu ari chigweti. Chigweti wacharo? chigwete arimo Ya. isema kati ende munotaura musikana akudzidzwa kwamwana esitenda kuti abwe vakazotera amai musikana vakati ini ndara kuti nditaure nyaya chigwere zvaakuda ndimi asi handina kuzoita nguva yekuti tiwanikana mukana kuti tizotaauzi amai pavakangu achitoka pavatotipirokazvi takadzoka muno takaparipoti takati tamwe nyari ndipo yakayaremera Saka raiti ndoda kubvunza kuti muda kuedza kurakidza kuti tavana venyu here mudare mangu muda kutiita sechikodzero ndakakuti several times endaipanzi madna test auya ndikabvunza kuti musikana akadaya kwanzi no kuti ndiyakazva chite mwana ndichikewo ndikati no chida vamupa mumwe akatotaura mukati uya akanzi akatenga madhokta ndikatiendei kuna tina shemugara ndainzwa ndakagara vana saka tiri kubvunza nhasi kuti uya azobuda sei uyu ende uri kuona mwana right chigwete tarisawo iwe tarisawo metarisai kuno mwana mesi simudzai musoro mesi right ndakubvunza andizvakaisana chigwete tinokotatse kuseri ndakubvunza munhu aruko iwe une magirasi mwana ndewaripo vanotuwa upi mwana wacho mwana ndoupa mwana aiwa uyana zvakuona gara zvako pasi iwe pakwanitasa simuka iwepo kutarisa munhu muridzi womwana pakakufana vavira vanhu vapo unobva kupiwe chitendokai mutarisiri ata anobva kuku toziva kwaanobva ata anobva marondero much east marondero saka mukutanga nini mese nhasi mundibhata kusanganisa newewe sekuru wacho chikonzero vana vako pamakubereka vana vako tikudarikwa mamuvi kana takira nda kuti vakudze kubva nhasi kuti tiende muchizotakenda kuti mutemo wonyika unoda kupedza ndakataura ndikati dzokerai panzi tinotaura ndaizviziva kuti no ndakaendikudzi kana ndakagara ndakukudzai musikireti imi muri muno mese muno vanhu 200 kudai ini ndine vanhu 10,000 chiuya mutore mwana mutore aende mupei aende naye pasi mune vanhu 10 vanokudai ini ndine vanhu 2,000 vanoripota per day zvinoitika munyika nyangwe ndikadaenda kupariamend ndinowana sezvinoitika ndinenge tinazvo but ndiri kubvunza kuti zvinoita here ndikubvunza zvinoita vana vake but zvinoita here nawe mwana uyo asi wako ungokubvunza umbudzi handiti uri kuona iye kuti
takaenda kumadna test nouyu chigweta ndimakaenda makadzoka mazauri akati akatenga pakadii takauya tikaverenga mapepa ndopani ndofunga ndinoona nhasi tadzoka right uyo akutaura kuti mwana hasi wake waunza zvataura akuti mwana hasi wake right shuwa hasi wake tabvunza munhu wokumarondera akagarapo anotaura kuti mwana pauunde wemwana nyaya iyi inonzi double kick kuchaya nekuudza zvainoita manje uri kuona zvazvaita ndoda kutaura iwe sekuru paakubhadharwa ndakanga ndikachaja muse kuti yakubhadhara 320 wazvinzi paakubhadhara preparation zvinhu zvise zvaakabvisa zvaakutiwa ende anozvibhadhara mwana wako zvisiri ndozvanda kukuudza nhasi ari mubhokisi nhasi haasi uyu ari mubhokisi mwana wako rekati kuti sezvora mutemo musatogoenda kusiri kurefu bhozi ukuona zvazvaita imi masunga uyu hove ndokuudzai zvazvinoreva mutemo nhasi uyu akati ndobhadhara robhadharwa nani chibwete ndikubvunza iwe pamusoro zvakaitika zvekuti last court nyaya yatongo munhu makati kabonda anobhadhara nani nachibwete kabonda akazoya kumba akati sha ini nyaya ingaitinesa kuti toni ndinobhadhara sei iyo musikana asingatarisaka ndasvina mwana wangu saka mwana wangu azobvunza kuti muridzo wemwana wechinhini tikamushedza musikana akaona kati irokopakoaana vakati chokwadi ndozviponoti kabonda ndingatibata kuti kuyendi akabereka mwana musikana kuti kabonda ndiyabvise pfuma inoita samwe ampakwana samwana wako ndiri kubvunza iwe paberi ndikatitsvake munhu watobvunza munhu watakatongana naye ndouyera kabonda wanzoka ndiye akatikabvunza taona madhiri tichimudza zvakaitika pamusoro pomwana konzusa right isusu asati akusvika kutsvaga uyu ukuona zvakaitika here nyaya iri papo kumboona here nyaya iri apo inotitsotsika here murizomwana ndoupi tikubvunza iwe aina ndichatozoka ndinguza kuti mari dzose atakabva nazo mari dzausa akati mwana ndewani kuti asitari mwana kuti mwana hasi but ukuziva here kuti uyu ari kuti mwana hasi wakasiwi nhasi tikatarisa mwana wambomwana murizomwana wamuna muridzo mwana kuti ndibatinini ndiye aiwaka kana uri mutongo unonyengerera chikwekwe unotya kuti unozezwa tutsika ndoti munhu anogadzira dhoba kana anotumira nyanga anodziva ndi arudeka toda kutaura chinonzi chokwadi muridzo mwana ndouya kuti asi muridzo mwana akafanana nomwana wazvinzwa asi tiri kuti pfuma inobviswa takagonda uyu ndiye achabhadhara pfuma asi uyu atanga abhadhara kagonda zvimudzimbe uyu anosunga uyu ndianiko nhasi ari kuendesa mwana wangu padntesi yako uyu ndiani apa uyu zvaakupomerwa zvaakuti mukadzi ako nditi mwana ndiwangu hasi wangu ndikurati uyu kana ti mwana hasi wangu ndiani akutoita dna yekuturwa kuti mwana ndiwake kandi hasi ina toda sokuti mazuva mutambo akanaka but nyaya iko ndeyekuti kabonda nhasi ndaya pamusungu atizika kuti mwana wake ndaipomera uyu kabonda anobhadhara uyu kana kukuti uyu ari kutova chokuti mwana ndouyo kabonda achakureda achikwirira mukwashowani wake chai chai kana ine madna test kuti acharamba futi uyo mukomana uyu vakutangira papo pane zvinhu ari kutsva izvo zvinhu kabonda ari one pandoavesa azisirizvo ipamusoro zvataibuditsira panzi kunzi svinai mwana wenyu tamusvina kanhasi mwana atudza but anoona zvikirira madzina asitataurika kaisi asitataurika tova kuti akagona vane nyaya but ndaifunga tichimubvisai pasaiti iye muridzo tokupiwa dumbu ndamboti pakakuti mwana ndewani kuti zvinyore pamabhuku tozodzoka zviri kuti zvinoka zvikawestwa mari yakawestwa inobhadharwa nayo nekuti ari panobhadhara asati akusvika ikoko seiti asati akusvika ikoko mati vanonyaya amukwira dari ndianiko ndikubvunza ini amukwira dari ndianiko iri mumakwira mhumbo ndedari ndiani manyakunzwa ipano nyaya tiri kuti isu hatina kutuma here kuenda panze takakutuma ikangani pindure wanyamutuku kakawanda ndaedza kuti tipedze nyaya tisabate muridzi womwana kuti tisabate tisinei chida kuti tibate munhu chai tisvike pakuti bhadhara zvinhu zvatigwete takamushaya mazvizvo nhasi vaenda kumba vano pandikubvunza kuti sekuru wenu kuti wazvona here zvaita nyaya yedu ndababata manje babata saka chiridzai kutoni ini ndaifungidzira kuti akagonda ngavabhadhara chikwete kana vaine nyaya nomwana wavo vachizotsvaga kuti mababa mwana muridzi womwana ndavaazvotumba kwavo asi mapositifi uyu ngaabhadhara bhosi akachena
Saka maona panonyanya. Uyu tukutomuda. Uyu tukutomuziva atovapo. But atisimuda noruzirusiro. Vanza tinayo. Bonzi tinoda kutomudzvanya zvakaipa atikutomusiya. Bonzi taitamisirwa nguva. Enda atikutorega kumurova tikurova. Bonzi wosatambe nesi. Ayo, chakamba pamusoro because kuti nyaya isatatauri tinge tukibata boss uya asitabvunzwa asitaurira nuka aiwa tamubvunza aiwa panguva ina ambobvunzwa nasekuru wake uiva abvunzwa naari pakati kawo unotibva tamubvunza akati mwana asi wangu uyo kumarondera atamuchitarisa kumudzwa zvaataura angotarisa chigwete patasvika ti mwana ndou mukomana kana uchida kuti kunzanga kwenyu kusare kusina mombe tabanini newe ndakatobvunza kozi ndakatuma vanhu vakatora nguva vari panzara ndakatuma vanhu vaviri uyu nomukoma wake kabvunza vakaenda panze vakabvunza havana nhingi iyo nhasi kutaura kuti mwana asi wokumwana akafanana newe usatambe nesu boy aiwa hatisi wokumanikidza kubvuma kana uchiziva kuwaramba ukaenda kumadna test ndozvandaona zvokamwana zvikauya zviri izvozvo ka unoona kuti nemari paigare unoona kuti nemari paigare kuti paamire hasi kunoona kuti kavuka akasara akatsika ndokadiki kuti muzi wakanangoguboka chete akatona basa hamuke saka zvinhu zvacho zvongorokupenda marapo kuti munyoro kuchiona chedu kana kuti zvinzwisisa wako zviri maringe nezvaukaita nekwa ukafamba nezvazvakaita unozvipedzera ipapo zvikabva zvakasika kutongoita zvakareruka kuti zvizorema sepamamutsanangura pa saka kuzvinzwisisa wakanaka ari muno mamupa hindi yakanaka unofunga kuti ndinoda chiwani wanzwa ndakatuma vanhu grace vakatora nguva refu vari panzi vachita nyaya nhasi ari kutaura panapa kuti mwana hasi wake uyo anorwara zvichireva kuti unoona kuti uyu mwana uyu akachenjera unoza zvakaita akanga achimufugidza asika kuti abude pachena chaka ndikaita kuti zvisine kubhadhara inyaya kuti zvinodzimba uno kuti mwana wakataure chokwadi chakude patisine yakubhadhara asi zvinhu zvatiswana zvisine zvinodzorerwa nuku nguva yese yazvonza zvisine achiya kudari kuno anobhadhara nuku unozoita nyaya mwana anonzi mombe 3 nemari yekurowa pamwe pachaenda mombe 5 kana 6 paikuenda chikonzero musatambeniswa iwe unorwara ukangorwara kuti munguva wakamboenda kwastebhoro unoshandiwa akakupa mwana ndiani pavakomana wavira mubvu iwembaenda muudze muudze kuti parutondiudza kutoti iwe ndiwomuridzi womwana koda yange iri munhumbu paakaona kuti nhumbu yabuda chakapa kuti aende kuna achigwete chi indiripo pamba nandiri mukomana padhuze nepatakishopi zvangoita takishopi apa nerukuva takaganira pachigwete kurefu nepamba pedizo paakaona kuti ane nhumbu akatadza nekuya pamba pedizo aizoti nhumbu yatenga saka ari kupenga kupenga ukaminyepera kusendera zvese zvaakutaura tonyepa musi wandabva kudare akati akwararamba kuenda ataura zvese zvenhorondedza toanganidza anotara musi wandabva panapo akataura tikarara tese mukicheni mamai vangu saka kurambei mamukanobvisaini vese chokwadi wati wakaita sei wakaketa imbakusimudza maoko dzokai kuno ndaona masimudza ndakamira ndakuda panze usatambe neni usatambe neni mfana mira mwedifferent ndakakuwanwa kurunyika kuti titonge zvakanaka ndakakuwanwa kurunyika kuti titonge zvakanaka musati jaire masumudzaro okunokuda kwe pamusoro chete indasumudzaro pamusoro kwemashokamaitapa kukomano inini ndanga ndichiti sadakura kwamaita kaichikunzwa asi haagoni kuramba kuti mwana asi wake nekuda kuti
iye chokwadi munhu haana chaanoziva kuti kana vakasangana musikana akataura ndiwe muridzi wemwana kazhinji mukadzi ndiane chokwadi pamusoro penyaya yemwana handiti saka zvazvinoita ndezvekuti pamatsanangura muchibva kwese kuti chikunzwani ndakaenda kuedza kutsanangura kune mwana wangu kuti haana chaanogona kupikisa mudare rimwe kwamuri nokuda kuti iye musikana ndiyakuta kuti ndiye muridzi wemwana kana musikana akanga ananga kwachigweta ichi ndiye muridzi wemwana chigweta aramba kuti zvakaonekwa kuti chigweta hasi muridzi wemwana iyi musikana nhasi akadzoka kati ndiwe muridzi wemwana pane kukumbira kwanga chitofanira kuti chokwadi changamira musikana ndinomuziva ndangachikumbira ndichigutsikana kuti musikana mwana uyu ndewangu wechokwadi here nokuti shuwa vanhu vangona kufana asiri wake asi iye sezvo musikana amudoma haafaniri kuchaamba achipikisa. Alright, manzwa ine zvataura mwana wedu ati mwana uyu pandakabva kudare akauya akanorara kumba tikatora kuti mamai vangu apedzapo ndokubva ataura kuti ndakanga ndichike chandakabhadhara changamiri vana vedu vetikazvara mutadza kana kukanganisa mwana ndewenyu kuti iye wacho ndewenyu kutadza kutaura kana kutadza kupindura zvinowanikwa vana vese handevenyu vese vakagara neni wacho ndiri wenyu anenge atadza munomudzidzisa anofanira kudzidziswa kuti uyu uromo hwawaita ndohwakati nokuti vana vanenge vachimudzira kuti zvakanaka nokuda kuti vese tichitaura nyaya inenge itongori romo zviri romo zvaataura ende zviri romo zvaakupindura samambo wake ini ndochikumbiro ndosaka mandiva chikumbira changamiri mwana akatadza mwana angarambe nhasi kuti hasi wake haasati ane kodzero yekuramba kuti hasi wake nokuda kuti ropa rake hasati razikana kuti ndewake rika kuti hasi wake asi nani tokunzwa kuti achapa chikumbiro changamiri shuwa mashoko emusikana ndomuziva ndakamborara naye saka kana ataura kuti mwana ndewangu handigoni kupikisa ndingakuenyi undipowo nguva nditsvage kuti ndigutsikane kuti mwana ndewanguwo here semaitiro akaita mumwe wangu akatsvaga kuti mwana uyu hasi wangu sei mwana uyu akabva agutsikana kuti mwana hasi wake naizvozvo iye anofanira kugutsikana kuti mwana ndewake ndo zvangaingiza kuti ndo changa chichikuvisa. Right, iwe nyamutuku wanzwa pana aita kuti saka mambo vanga vadhokodheya uya ari kuda kutambanisa pamana ndisati ndatotaura ndakutaura ndatotaura ndokazvara wainzwa nyaya vana uyu ndakati musiya anobhadhara 320 nazvisini anzwa vhura dheti racho pandakataura nditiri vaseri unojamba wanokoti vaseri yacho last court. Right. Akatika preparation yemwana ndiyo. Vese zvakati pa 320 zvisina yarunzwa ndara $500 noreva. Right. Kana upedza ubvaisa full stop kuti boenda mberi. Iwe urikuti urera kurongoshinda kushirana nabagara $10. Ndisati ndataura nyaya ndasati kutaura ndataura nomuso 7. Nhasi ndikuda $150 nokunditambisira today kana pasina zvikonzi zvangu zvinoda kutora munhu ndaifungidzira kuti waifanira kunge wadzikama waifanira kunge waita kwaiti wanyarara wagamuchira mhosva tatangira kubva ipapo tochiona kuti nguva nomwanguva wakadana nomwana kusvika paasvika uzamara azvare newe uzama uri kuenda uchirarana naye uchibhadhara zvisinei saka nawo zvisinei ngaachikudadai chuza zvisinei akwirira asi ndiri kuda mari yake chibwete ngaamukudadai kurega kuti ndikuya kumaichiraro wamunhu ari kupota achienda kusandurudza kupindudza kuita kufanana ari kurama mwana wake izi tinonyaya iri mudare zvichireva kuona zvaiti paitwa upenyu hwekuchera mbeva inonzi shana inoita mudurira asi aikufa yakabuda nokumudurira unoti ukaichera so unotodzika naye pasi asi mudurira unewana iri pasi paiti pakachera chera sobaya asi unoziva kuti kana uchichera shana inonge ichitsindira ndozvaita
saka waitsindidzwa kuti tsika nyaya uyu musikana ndiye aitsindidzwa uri nyaya saka nhasi kuti zvanzena mabudu mari yakuda nhasi kuti mari iri kumafofo ndakudzokera kwara aida unotsvaka munhu unotokwanisa kutobhuka imba uchita pikiniki yekuti unovata nomukadzi pasi pako uchitobhadhara $10 mumba muno huku mukicheni huku chiwera aiwa ndatopedza kana ndichitaura newe so ukada kuti wanza ndabuda panza ndangoenda kana kurisesina ndingange pamoti pangu musangotamba neni zvawaita zvandigumbu ukaita zvokutamba kaizvozvo ndonotuma vanhu vaiti machisivainotora mumbezo kwauri une nharo ndinotsvaga 150 yandataura today ndokusanzwa iwe ndatukwira dariwe wozi ukanonoka ndiri kukurova nechikodzi kuti kudanga kwako nemari yechikwete ndinda kuda kuziva kuti ndinozofamba wose kuti ndizoziva kuti mwana wange wangu asati tasvika ikoko iwe uchiri kutsva usati tasvika ikoko tichari kusvika tosvika musi wa7 kana mwana ari vachigwete mugrepe kana kuno munhu akaupa mwana mugrepe kuvakomana vari 3 grepe amunhu akaupa mwana Shamai kana dai ukati kunovandanzwa point yako kuti kana kuno vakawanda ndabvunza mwana kuti unorwara ere nebrain ndabvunza ere kuti ukamboenda kwawimbo kana kuti ukamboenda kana kuchechiyongotu akatanga kuti ndaenda kutamba nezvese zvakutaura wedzera kumupasana wedzera kumupasana itako zvezvizungurese ndoda kuripedza wewe uchaudza vanhu unoziva kuti vanhu vanorara nomukadzi varipo 15 but anopa mimba saka zvese zviita ndinosangana newe sei indotsvaga mari yamaindataura iwoudza mwana wakakwire dari iwe uri kuwa $500 nazvisini tichaona kuti zvinofamba tosangana sei next case